mhuri yeZimbabwe muri rudadiso, nhasi rarimwe zuva. Hongu kanhasi tauya nenhau inonzwisa tsitsi. Ndofunga maona maaccidents mazhinji atinoburitsa ari kuitika muna Bulawayo Road, kunyanya nzvimbo yeWhite Cliff. Nhasi uno katauya nenhau iyo yatinofungidzira kuti mufi akarohwa nemota, asi hatina umbowo hwokuti akafa sei. Akaonekwa ari mudrainage, ende zvikutonzi paakazoonekwa anogona kunge akanga atoita 2 days dzese aripo, ari pakati nepakati pemugwagwa unoenda Bulawayo uchibva Harare. Ipapo ndo paakawanikwa ari. Naizvozvo rekedza tigotaura neveruzhinji munzwewo kuti zvakafamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Maonero andaita pamunhu arapo hatingamboti kupondwa, because danga uri kupondwa ndaikuona panarodza kuti munhu akatoseshwawo mari, anga aine mari kana kuti zvinhu zvanga ainazvo zvakaseshwa, because tikutarisa paari kana hembe dzacho akabviswa paari, so hakuna zvinhu chichakaitika kwaari, but angoona kuti zvaimboitika hapani kanguva, asi zvaiitika munomu. So apa zvakutotityisa futi kuti zvinhu zvefuti zvadzoka futi munzvimbo munomu. Pamwe ipapa ndizoti zvinoperera ipapa, pana vanofamba usiku, pamwe vachapondwa futi. Hatichanazoziva, takutokumbirawo kumapurisa emunzvimbo munomu kuti ngachengetedze vanhu. Na tangoonawo munhu aripo, tangonzwa kuti pane munhu aripo. Taona kuti ane pushi rake rasarapo. Kuti munhu tazoda kutarisa toona ari pasi, ari muchitrench. Saka ndio maonero atatoita. Asi kufungidzira kwenyu chii chinogona kunge chakaitika? Tingatakarwa nemota akapondwa akaita sei? Ndinofungidzira kuti panofanira kunge pamwe akarohwa nemotikari. Takarohwa nemotokari? Ya, because motikari kana pausiku kapo mafungira amba handisi kuti ndizvozvo, ungofunga kuti pamwe otherwise pamwe imotikari inenge yakamurohwa. Because kuratidza kuti apa pane push rake riri pasasa, nedistance ine push apa nekune mutumbi, zvingangodaro kuti pamwe akarohwa nemota, motikari iyo ikasamira. Ndo maonero angu andinoitawo. Inini kufunga kwangu nzvimbo ine inopondwa vanhu kana nzvimbo ine. Pamberi apo takamboona munhu akapondwa ikoko. Saka uyu kufunga kwandoita munhu aitofambawo zvake, obva asangana nematsotsi, votoponda vomugonzera kuuya naye. Tamborambidzwa izvi zvinhu zvinotoshamisa kuti kana nzvimbo yakuita so, because nzvimbo ine yakatoora kutoora chaiko chaiko nevanhu vamwe vanopondwa, vamwe vanotsikwa nemota. Saka kuti unonyatsokuziva kuti chii what apa panotonetsa sekuonawo kwedu. Hapana decision yeunomboti unoziva ukada kumutarisa pushi rake riri uko. Saka zvinhu zvinotonetsa zviva kudaiwawo waridziwa weya kuti wanga uchiziva kuti kana distance yakabva wakachitiya pushi zviva zvakamira sekurohwa nemotikari here kana kuti hakuzi kurohwa nemotikari. Tabva tangoitawo urombo rakanaka kuti pakati pevanhu vari pano ava pawana azivawo mushakabvu wacho kuti ndiani. Ya, munhu ndomuziva we, kunyange nepaanogara, because tinombomuona achifamba murodhi. Asi hama dzake dzinoratidza kunge dzakugara kuvhandiji, ndopaanoratidza kuti ndopaanogara. Tinosimbomuona hedu mazuva ese, but anoratidza kuti iye pauso hwake anoratidza kunge munhu anorwara njere like. Saka most of the time tinomuona, because ndakakura nchimuzivawo zvangu, ntongomuziva kumuona. Saka pandati rega ndigomuona ndatoziva kuti iye ndiye. Saka mandinzwa achitaura kuti rega tigomuona kuti tinogona kungomuziva here paanogara. Saka semaonera amaita imimi, munofungidzira chii chinogona kunge chakaitika kwaari?
hai ndinoona sekunge akarohwa nemotikari kunge manheru ndozvandikufunga bcause ukatarisa miri wake wese unoratidza kuti une zvironda zvinoratidza kuti ruoko rwake rwakatyoka nemamativi make munoratidza kuti makakuvara kuratidza kuti anenge akatsikwa nemotikari kana kutumwa nemotikari ndozvinhu zvandinotoona kuti ndizvo zvinofanira kunge zvakaitika bcause miri wake wose unongoratidzika kunge akakuvara nekudunduvarira ropa ndozvimwe zvinhu zvandatongofungawo kuti pamwe zvichida anofanira kunge akazotumwa nemotikari. Asi pfungwa dzekuti anogona kunge akabirwa because ko pakuzonzi hembe dzanga dzakabva kusazoziva kuti iye anoita sei. Kazhinji kana achifamba dzimwe nguva hembe dzake dzinenge dzakapinduka mabhatani ndomazira andinomita zvekuti hembe dzake dzimwe nguva dzinenge dzakapinduka mabhatani. Ndo mafungiro angu andiri kuita taura pamusoro pemunhu iye kuti angangodaro arohwa nemotikari ndobva anowira mutreni. Handicho chirongwa chatakupai, nyange zvazvo chiri chidoko, asi ndofunga manzwisisa kuti chii chakatora nzvimbo topera netsaona dzemumugwagwa. Asi kana chiri chokwadi chekuti munhu akamutsika nemota ndokuenda, ndinovimba ndangariro idzodzo dzekuuraya kwaunenge waita munhu hadzimbofa dzakabuda mupfungwa dzako. Zvinenge zvakanaka zvikuru sei kuti tsaona ichinge yaitika, face reality, taura nehama dzacho, tsvaga hama dzacho, avigwewo zvakanaka, wodziirirana nemhepo dzisina musoro dzinogona kukuinga. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Musakangana kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.